Kaenda ere tichinzwa mazwi awo kudai izvi zvinorwadza chose. Ivo vaimbi ndo mari dzedu dzika vanotivaraidza nekutiraira ka. Ivo vakafuratira nyika ino asina nhasi uno mabasa awo anotivaraidza nekutirera nekutiraira. Achirongwa ndo gamba remhanzi kubva iko zvinobara 12 kwa. Saka kuti mwedzi uno ndo watakasiwa watakarasikirwa na Pompofu, Leonard Tsuro, Kumpeu Basiru Ozero Mpofu, Chamunoro Nebesa System Tazvida, George Chakwanda, Ndux Malax Franco Odobo, Tyros Tenda Upenyu Vivius Msiwa, Jacob Mungu na Shadrack Mashinyira. Komana wechiropa shati uyu vanodaro amai amoni shati uyu komana izvivanza iyi right. Nhasi uno ka hatidai tisisi katinge tichibata ka nhoroondo yegamba rainziro Tyros Tenda Upenyu akasiya musi wa 19 February 1998. Nhasi uno ndi 18 ka samangwana so Tyros muchamuziva here, muchamutondera here, ndiye kawo kukwapaidza kambokurumbira makore apindayo. Maungira emfuraga yiri mimanzi Masai gungwa achitisesetawo Maungira emfuraga yiri mimanzi Masai gungwa achitisesetawo Maungira emfuraga yiri mimanzi Wopedza ngufuru wa mwanawe Iwopedza kanaka Muchacho wedu uchafata Aya wawa furuwa Aya wawa furuwa Wawa furuwa Wawa furuwa Aya furuwa Zivisa vabereki vekwako Nenende chinozivisa vabereki vangu Neupedza kanaka Muchacho wenyu uchafadza Ayeye furuwa Chinozivisa vabereki vako Nenende chinozivisa vabereki vangu Neupedza kanaka Muchacho wenyu uchafadza ayeye
furuwa aya wo wo furuwa aya wo wo furuwa wo wo furuwa wo furuwa bano aya furuwa aya furuwa aya furuwa aya wo furuwa aya wo furuwa wo furuwa wo furuwa bano aya furuwa chinozivisa vabereki vekwako nenende chinozivisa vabereki vangu neupe dzakanaka muchato wenyu uchafadza ayeyeye furuwa chinozivisa vabereki vako nenende chinozivisa vabereki vangu neupe dzakanaka muchato wenyu uchafadza ayeyeye furuwa aya wo furuwa aya wo furuwa wo furuwa wo furuwa bano ayeyeye furuwa ayeyeye furuwa ayeyeye furuwa ndo kanonziko furuwa kubva kune Tairos tenda upenyu mushakapfuka aikwapedza zvemhandi pamusosoro kambe kaka basa nyika yese kakatenderera nyika yese kakanzvika pasi rese kakafarirwa chose kakaitwawo zvakare maremix nevanhu vakawanda inhau yekuratidza kuti kambo kanenge kakurumbira kambo kanenge kafarirwa chose nekudaro ndo kambo kanonziko furuwa kubva kuna mushakabvu Tairos tenda upenyu nekudaro Tairos tenda upenyu wakatisiya makare kare asi mabasa ake aakatisiyira aiwaka nanhasuno tichiri kungopembera nawo ezvika tichitapirirwa mangonzwa emimega paka kambo kanonziko furuwa hapana asingakazive kambo ikaka right regai sisuka timbonzwa kubva kuna adzimai vacho kuti Tairos akabarwa gore pakabarirwepi ndivanozviziva zvese izvozvo. Mukoma Tairos vakazvarwa 1953 vakaberekerwa kuMangula Mine ndokwavakakurira. Kana muchifundira baba wavo vainzani? Baba wavo vainzi Philip Tenda Upenyu. Vaibva kupi? kuRungwe Karereshi. Kuamai vavo? Amai vavo vanobva kuMdandi. Vainzani? Eni. Aiwa, tozvikudza chose vachiri vapenyu. Ambuya vari kwasekuru vakashaya. Ambuya vari kupi? kuRungwe kunonzi kuKabidza. Vakatama from Karereshi kuenda kwaBidza nenyaya yekuti vanhu vanga vakuda minta mirefu. Ivo vana Tairos vakazvarwa vari vangani mumba mavo mushodoma nemazita avo? First born yanga iri Tairos. Kouya mukomana anonzi Peter Tenda Upenyu anoshandira kuSouth Africa. Kouya musikana anonzi Debbie ari kugara kumusha kuKarereshi. Kouya musikana ainzi Ranganai Tenda Upenyu akashaya achigara kuMangura. Kouya musikana ainzi Muchaneta Tenda Upenyu akashaya ari kumurume akachigara kuEpworth. Kouya musikana ainzi Dudzai Tenda Upenyu akashaya achigara kuBulawayo nemurume akaishanda kuSugar Refinery yekuBulawayo. Kwozoita mukomana yaive ndo last born ainzi Tony Tenda Upenyu akashaya ari mudiki angani 12 years. Tony ndiyo kupedzisira yeye. Matimimi akaberekerwa kuMangura asi baba vacho vaishanda vamgoti? Baba
bikira murungu aive anzi ndiye anga ari mukuru pamugodhiwo. Munongoziva kudhara nguva yehurumende dzaiva kudhara kwaive kune varungu vaive vakuru vaibikirwa nemakuki, saka vaishandira murungu iyeye. Then vangu vakapiwa imba muMhangura maini. Mukoma Tairos primary yavakaita kuMhangura, secondary vakaita kuManungura. Then mukoma Tairos vakazosungwa pakatanga hondo. Chicha chaitika apa? Munongoziva kuti nhongo yakatanga kuti munhu wese akanga apindwa nenyaya yekuda nyika yake. Pane zvakangoitikwa kune murungu aigara ikoko. Chii chakaitika kune murungu? Vakarova murungu. Murungu angaita sewe? Unongoziva zvaitika nguva akatanga hondoka. Vanhu vakanga vakurwa kuda nyika yavo, saka ndofunga murungu aive neapartheid nguva iyoyo. Ndobva varova murungu vakati wandei. Ivo vanga vakushanda here? Akanga akushanda. Anga kushanda basa rei? Aingoti aishanda kuMhangura ikoko. Aina unongoziva vakomana vechidiki ainira mabachelors aigara kwanzi kumacottages emaini. Saka murungu yanga atokura. Ndofunga ndiye anga ari vakuru emaini iyoyo. Saka sevana ndongo yakanga yatanga mayuthi, ndobva murungu yangu rohwa chibvafa, ndobva vasungwa. Mukoma Tairos upenyu hwavo uzhinji vakaitira vari pachikuruba. Muchiri kutonderera kuti makore api avakavharirwa? Asi kana muchiri kurangarira vakagara makore mangani? Mukoma Tairos anofanira kuva akagara 15 to 16. Akasungwa ari mwana mudiki Tairos. Akasungwa ine 15 years. Kureva kuti akatozokurira mujeri? Yes. Varungu vakaramba vakamuvharira nekuda kuti vanga varova murungu wavo? Vakaramba vakamuvharira nekuti vakanga varova murungu wavo. Ende paakasungwa anoda kutaura vamwe wake, akangoramba akashinga achiti ndakaita ndega. Ini ndakazomubvunza tatoroorwa. Ini ndakarohwa namukoma Tairos 1982. handizomborekanga noakoreri arehurandakani ndairara nenzara ndairohwa pasina mhaka kurara nenzara kurohwa pasina mhaka ndairara nenzara ndairohwa pasina mhaka nguva yandakarasikirwa namai nababa gore randakasiwa namai vangu nababa gore randakarasikirwa namai nababa kufa vasina mhosva kufa vaine chigumbu kufa vasina mhosva kufa vaine chigumbu kufa vasina mhosva kufa vaine chigumbu ndikarangarira misodzi yangu maiwe inoturuka ndikazvirangarira misodzi yangu chokwadi inoturuka ndikarangarira ndingafe hangu maiwe ndiri kari kuga mudiwa wangu ndinzo mudiwa tirira mudiwa tirira mudiwa wangu ndafunga mai vangu ndogofunga baba vangu ndikafunga baba vangu ndafunga mai vangu ndochema mai vangu ndochema baba vangu ndochema baba vangu ndochema mai vangu ayo na ya mayo yowereka ayo na ya mayo inga chukumbu ayo na ya mayo izvi zvinorwadza ayo na ya mayo inga mandiregerera ayo na ya mayo izvi zvandipedza ayo na ya mayo yowerere ayo na ya mayo yorere kunde ayere wakonde yorere kunde
nguva yeuranda. Tairos tenda upenyu. kurara nenzara rohwa pasina mhaka ndairara nenzara rohwa pasina mhaka kurara nenzara rohwa pasina mhaka nguva yandakasiwa namai nababa gore randakarasikirwa namai nababa kufa vasina mhosva kufa vaine chigumbu kufa vasina mhosva kufa vaine chigumbu kufa vasina mhosva kufa vaine chigumbu teerera mudiwa wangu ndizvo mudiwa ndafunga mai vangu ndofunga baba vangu ndochema mai vangu ndochema baba vangu Rekatizoti zvavakaenda kujeri vakagara 15 years variko pavakazouya chii chakazoitika. Mukoma Tairos wakabuda 1979 and 80 pakapinda hurumende yevanhu vatema buda achibva aenda kuMangula. Asi asati aenda kuMangula, Mukoma Tairos he was an international carpenter. Akaita basa recarpentry ari kusungwa. Saka pana baba vakamitisa carpentry. Baba ivo handisi kuziva kuti vachiri vapenyu, but I remember kuti taimbobva kachapa baba kuna Harare Drive. Vakati Tairos abuda vanoda kuti aende kuHarare mumusha kuMangula. Vakamutora for some weeks because vaifarira basa raaita achiri kujeri. Ivo vaishanda kujeri futi. Ndo vaimudzidzisa. Saka ari kujeri ikoko vaitanga ari mukomana aiteerera. Aibvunzwa, aitumwa Tairos achienda mutauni achidzoka. Akatumwa anonzienda kwakati achidzoka ari musungwa. Saka izvozvo ndainta vachiti tikataenda unoona hama yedu ningasunga fona mabheja, ndo mabheja ndakanga ndinawo. Ukanga wane bheji rakadai rikanadai, asi inini ndandine mabheji ekuteerera. Ndati kana ndanzita zvakati ndinoita. Ndaitumwa ndichibuda ndienda kutauni. Ukanzi kwakati kuda kuendeswa tsamba ndabuda ndichita sei ndichienda. Saka abuda kwababa ivo akangogara almost 4 days kana 5 days. Ndobva azoenda kuMangula. Aenda kuMangula baba ivo akabva amutsvagira basa because he was an international carpenter. Ndobva amutsvagira basa paPG Timbers. Yemuno muHarare kuna Douglas Road. Ndobva ashanda paPG Timbers for some years. Akatanga kushanda tingati manga makore api? Tairos akashanda ndofunga kuma 20. Ndobvira kuti ranga ragore ripi apo? Yanga 1981. Anga kushanda kuPG Timbers. Achishanda kuPG Timbers akashanda kwemakore akawanda kusvika tatransfer from PG Timbers kuna Douglas Road taendeswa kuPG Chinhoi. Angori carpenter, but I need my promotions to transfer. Why don't I go transfer and go na rake basa? Achenda kuChinhoi. Chinogara a good house kuChinhoi. KuChinhoi magara kupi kwacho? Kunonzi kuGadzema. ndikafunga baba vangu ndafunga mai vangu ndochema mai vangu ndochema chete uyanga sokuchengete upenyu hwamangwanana kuti gore rinouya mazuva ndotevera mazuva aya akaoma sarudza mhandara sarudza kumbe chete uyanga sokuchengete upenyu hwamangwanana kuti gore rinouya mazuva ndotevera mazuva aya akaoma akashata akasatarara musukuru wangu wakakura uri nherera sarudza mhandara sarudza
ndotivira mazuva aya akaoma akashata akasadharara muzukuru wangu akakura uri nherera sarudza sarudza iwe sarudza mhandara sarudza iwe umwe chete chete uyangazokureretire upenyu hwamangwana nokuti gore rinouya mazuva anotivira mazuva aya akaoma akashata akasadharara muzukuru wangu akakura uri nherera ziva nguva yokurima kuti ugowana pokukohwa ziva nguva yokurima kuti ugowana pokukohwa ziva pawadyara mbeu kuti ugowana pokusakura ziva pawadyara mbeu kuti ugowana pokusakura sarudza sarudza iwe sarudza mhandara sarudza iwe umwe chete chete uyangazokuchengete upenyu hwamangwana nokuti gore rinouya mazuva aiwasiraseko akaoma clever ngaseke akasadharara muzukuru wangu atondirai maru maoko pabheo inapo zviri kufamba here koko takabata kuti dzvine chitara fm vairezani kusanganisira kasavira wangu ka ari paushe kunze pachigwende ndangoti ndikuvairezani usafandonga jeka wajeka cheketai chimutsipa urerinowe zviri kufamba here savira wakoma nemushikashika mazuva aya akaoma hedigero abigail munyanyi muzukuru wangu robson chimobhero sarudza iwe sarudza mhandara baba abhero akuriseinasi hanzi pagamba remmanzi ipapo takaita yekubwantira right regai tinzwisisi kuti akapinda sei mumhanzi umu mukoma Tairosi pakupinda pavo panyaya dzekuimba vaifarana navamwe vakomana vakatanga kuziva vamwe vakomana vaingoimba kupi koko kuhighfield vati rainzi Saratoga night club nemushandira pamwe hotel saka semunhu ainditi kujeri vaimboona time yekuita se yekuimba ivo vairi directare no vaingoimba chete saka vari kujeri ikoko vaona time yekuimba ndobva azobuda bvaona vanhu achiti ndakaenda kwamushandira pamwe ndobva vaona vanhu vaimba ndobva azobvunza vamwe zvikanzi isusu tino nini anoti akazitanga kuziva munenge nawati pamutukuzi ainzi robo ndobva akuirana narobo ndobva azoziyana nomwe mukomana ainzi Godfrey Mukononzo imhuri wamutukudzi nainzi Samuel Mutowa naAshton Mutavere vazhinji vamwe vacho ndakukanganwa because kwane makore ndokutanga kupinda kwakaenda ndobva mutukudzi vachiridza pai vomboita kagenga kawaika kumasanda nominatawa vomboita time yekunoridza pamabreak time ndo time yavakazotanga kupractiza vachiimba zokuchengete upenyu hwamangwana nokuti gore rinouya mazuva anotevera mazuva aya akaoma akashata akasadharara muzukuru wangu akakura uri nherera andika Tairosi tenda upenyuka watinaye pazuva ranhasi aye, aye, rindi, apwe
checha asango matema wangu muchuku wako mutema wangu muchukwini wako mutema wangu muchuku wako mutema wangu mukofu wako mutete wangu mukofu wako mutete sarudza waunodaiwe tarira one nguva yapera sarudza waunoda mwana wandaida uyo arorwaka mukadzi wandaida ndiye here wochataka mwana wandaida chokwadi wochataka mukadzi wandaida ndiye here woenda chitutu chako mucheke nyenye vasikana mwana wandaida uyo arorwa mukadzi wandaida ndiye here wochata musoro wangu wotenderera musoro wangu watenderera maziso wangu atsvuke ropa maziso wangu atsvuke ropa sarudza waunoda chitutu chako mucheke nyenye vasikana erende makuerere vasikana vachamba chechavo sarudza ravaunoda sarudza waunoda iwe yakasikana tarira nguva yapera hanzi sarudza wako waunodeweka nguva yapera. Pechi toda kumbunzwa ka zvewanano. inini mkomatano zondakudanana nonda handakuzati he was a musician because inini ndakakurira family nona mato igore ripiro manje 1982 saka unoziva vana maigara ukupi mimi kuhighfield kulusaka. It was a story ndaitamba nemwe shamari yangu yanzi memory ndakutokanganwa saka memory ndakadzisa naye kupi kuhighfield ndinobva handichaende kuchechi kwedu kusalvation army ndaenda kusalvation army ndobva tabuda taenda kumba kuodderfield saka kumarena unorova mutukudzi and then akandiona because it was next door kwaune mafenzi kusati kwane jurowa ndobva auza musikana wamemory kuti ndinoda shamwari yako iyi ndobva memory andiudza zvikanzi ubona blaza because anga nendoro chenonge yangu but yangu yanga isati yaizvinezvi zvandaite zvikanzi vati vanokuda vanati vanhu vanoimba because handiti ave nespirit yekuti vabereki vaibva vati vanhu vanoimba urombe hari mandati okay kana vari serious chichazoita se chavaona ndobva ndazoenda ndakokowo futi memory yangu chechi wedu kuhighfield st mark pauya vanditi iwe blaza yavari kunesa ndikati chavaona ndobva azondisi memory yandakanda kulusaka ndiri kumba kulusaka ndati ndibva ndazoona that yauya natairosi ndobva ndakatanga kutaura mukomatairosi isi mimi muchitanga kumuona first day ramakanzi uyo makanzosemi wenyu mazitanga unoziva zvazvinoita unenge uchitorera munhu pasi unenge uchingoti vakomana vagitari apa but aifanira kupg timbers because musikana iva akazondiza no munhu yanoshanda kupg timbers vanati saka zvinoita adhara taishandisa silenge yekuti zviri bhongi saka ndobva ina shoko rekuti aiwa zviri kuita ndobva azouya one day chifanza ndekubhora ndaisapota dynamosi zvekuti iye aisapota futi dynamosi vachazoenda kubhora abva tatotanga kudanana handiri kuona saka unoziva vabereki pavakazviziva amai mamuzi vangu vaijamuka makitari
vanonguti ndezvamwari izvo vatatodanana Tairos kusvika ndakaroorwa zvakanaka tikatoenda kunoroorwa musha kwamurehwa zvakanaka ndikatobvisirwa mombe yechimanda. Unoziva munhu anobvisirwa mombe yechimanda unoziva kuti unonyatsoziva shona yacho ndakanobvisirwa mombe yechimanda ende vanhu vakaita shocked ngokuti vaiti ndandakangwara pakutaura but not in kumabasa ake. Unoziva kana chiti kungwara pano mumwe akangwara zvese but ini ndaichengetedza mweya wangu for that time ndaila bhodhi yangu anombotraiwa Tairos kuti kondoti chivanhu chedu chinoti chi tangaroora ndakaroorwa ndikabviswa mama angu yechimanda ndikazvara mwana wangu mukomana firstborn yePhilipi. dzakamboedza kuda kuhwina nekona kiki zikanzi bhora rotangira pasenda richiuya ku18 area kuda kumwisa nekona kiki ndawe
makanzwa seyamana tirika ndokambo kanonziko moyo muti kubva kuna Tairos tenda upenyu. Aiwa kakarowa zvemhando yepamusoro-soro. Manzwa kuti eka akapinda seiko mune zvemagitare Tairos tenda upenyu. Nemuwanano macho mangozunzirawo mega kuti akapinda sei muwanano. Right, regai tinzwisisuka kuti yakaumbwa sei iyo rising power yaikwapaidza nayo. Akazanga kuimana is the rising power. Yeah. Aimana Godfrey Ngonotsoro, Ashton Mtavile, Same Bero, Samir Mtowa, pano mwaenzi Samir futi panda ukanganwa sinema yake. Pane vese vapanero mchitondera kuti vari kupi? Munhu ndiri kuziva kuti ariko, Godfrey ariko. But ndakagumizira chinzi ari kugara kuchitungwiza something. Pane madhenzi akamborekodwa furuwa nemumwe munhu. Ndopatime yakabva ndifonera ndadenzwa kuinterview kuZBC ndichinobvunzwa kuti nyaya yenyu yesong yatiri kunzwa ichichi. Ndikati ndoda kutanga ndaona mumwe wacho vakomana vanoimba. Ndopandakabva ndazofonera that day ndiri kuZBC munhu akatanga ndifonera ndiGodfrey Ngonotsoro. Kononzo is there. Na Ashton komana iriza madrums ye ariko pacha mwaenzi Semo ndakagumisira kumona anga akuridza na Andy Brown time iyo. Right, mukakwanisa kutaura kuti uyu airidza chakati uyu airidza chakati ku Rising Power. Godfrey Mtukudza airidza bass guitar. Kwandotaura same yeyo airidza rhythm. Kuti mukomana ndataura kuti Ashton aigona kuenda mamadrums achinoridza kana kuti lead. Samuel Mtowa ndiye anga ari the best pakuridza madrums kana vachienda kunorekota. Samuel Mtowa airidza madrums. Right. Rising Power yanga iri best kupika wanga vati ndo chikwata kwachaigara kuHighfield ndokwavaigara. Vaigara kuOldfield. Kuti aigara kuOldfield kumba kwana kuti vaMutukudzi. Kwota mukomana ainzi Aaron ndaukanganwa sinema yake. Aigara panext kwana kuti vaMutukudzi. Aigara kuOldfield. Kuti Samuel wandikukanganwa sinema yake aigara muengineering. Kuti Samuel Mtowa aigara kuOldfield futi kuseri kwemalaini anobva Mutukudzi akatarisa muHighfield Road. Chavisa aigara kuEGPT kumashoplines. Saka vaiti kana vakuda kuita basa ravo vaisangana papi? Kazhinji vakana vachiita mapractice ekuti vaishandisa mabox guitar vaitira pamba. Pane kuEGPT pamba pasekuru vaTairos kwaigara. Kana vauda kunda zvemagitara vaenda unopracticira kwamushandira pamwe. Asi vanhu vaishanda vese nana Oliver Mtukudzi. Yes, vaishanda vese nana Oliver Mtukudzi. Apuerere vas
matema. Sarudza waunoda, sarudza waunoda iwe msikana, una nguva yapera, yakasikana tarira zuva radoka, chamba checha masango matema. Wangu mutsvuku wako mutema, wangu mutsvuku ini wako mutema, wangu mutsvuku wako mutema, wangu mukofu wako mutete, wangu mukofu wako mutete. Sarudza waunoda iwe, tarira uone nguva yapera. Sarudza waunoda, mwana wandaida uyo arorwaka, mukadzi wandaida ndiye here wochataka, mwana wandaida chokwadi wochataka, mukadzi wandaida ndiye here woenda, chitutu chako mucheke nyenye vasikana. Mwana wandaida uyo arorwa, mukadzi wandaida ndiye here wochata, musoro wangu wotenderera, musoro wangu watenderera, maziso wangu atsvuke ropa, maziso wangu atsvuke ropa. Sarudza waunoda, chitutu changu mucheke nyenye vasikana. Makuerere vasikana vachamba chechavo. Sarudza waunoda, sarudza waunoda iwe, yakasikana tarira nguva yapera. hanzi sarudza waunoda iwe, nguva ndo yapera. kambokanziko jamba jecha kasimbli kako ka right. gaitidzokeretika kuna maiguru maiguru tenda upenyu vatiri kukura navo vachiti pakanhorondo yamukoma Tairos tenda upenyu. kwavari koko totaiwa kazororai murugare. mukoma Tairos vakatisiyaka musi wa 19 February 1998. right. ndingatinzwe panapa vachitudzai kuti panziyo dzakanyorwa nemudiwa wavo ndiri kapi kaivabata mwoyo. unoziva vanhu vazhinji vanonyanya kuziva furo, but ini pane songo yandinoda zvokuti iyoyo songo iyoyo inonzi mukadzi wamukoma. The other day ndaitotaura nevanangu ndikati dai ndaiziva kuti ndingaone munhu angandibatsira ndiyandaida kuita marimiti yaimbwa ichinzi mukadzi womukoma usandidaro, ndakaona nhamo nekufudza mombe dzakakuroora wani. mukoma una zvandita mukadzi nhasi, unanga wakamuroora wani. It's a good song zvokuti inotaura nhoroondo yamurama ishungurudzwa namaiguru, but akanga ari kuudza maiguru kuti mombe dzandakachengedza kakuchiroora yemaiguru ndindakadzifudza. Saka mukoma wakazenge vari kuuzwa mazuva ekutanga vairamba, ndobva vazonyatsoona kuti munin'ina wari kutaura zvakanaka. Saka ndaitaura zvangu ndichiona nelife inomboitika mumhuri kuti varamu vanoshungurudzwa, then mamwe vaone kuti munhu kuti ashungurudzwe chii chinenge chiitika. Saka apa pandaitaura zvangu chiti ndida kuirekodha dai ndaizoiona because ndaona zviri kuitika mumhuri. Inodzidzisa.
kanjo kamboka nziko mukadzi wa mukoma makanzwa panapa amaitenda neupenyu kanjo kawatiwo kanovabata mwoyo nekuda kwemashoko acho arimo imo wanzi anondibata nekuti anodzidzisa chose kuti aiwaka vana amai guru tisabata uchapa vana mai nini dzimwe dzenguva mombe pfuma yakaendeswa kumusha kwedu ndo vanenge vachinodzidzora nekudzifudza ka mombe idzi saka nekudaro ka ngativabatewo ka zvakanaka. Tambunza pepe microchororezo vakazomboshanda zvakare kana na Oliver Mtukudzi ndinzo panapa ndakaita mhanza yeukurukuro zvakare kana iwo Samanyanga ndavashanyira ka apa pakare paya mugora 2014 papo ndikambonoti kurukurei navo mushakabvu Oliver Mtukudzi muri unonaka ugare mundiro chokwadi takutoti mushakabvu nasi ndakandine vaningina vari vatai vandaidzidzisa vandaiwanzopa mukana wokutaridze vainzi Rising Power. Saka vanga vari pamhepo ava pavakati takuenda ndakangotora Rising Power pandangokontinue. Rising Power ndo vai vekuimba furu ana Tairos kana Tairos, yes. Tairos aka munhu akanga azongojoinawo Rising Power. Anga munhu akaita zvandakaita ndichienda kuvuka Goodwills akangoti izvo zvachiuya kuRising Power yami. Saka papo muchitungamira Rising Power ende dzipi nziyo dzamakatsikisa nawo? Album ranzi Mhaka ndo ndakaita nawo. Mangoita damba refilmu chete? Dzongo. Kuzoti pane imwe nguva yatakazonzwa kuti makazomboshanda neOcean City Band. Zvanga zvaita sei? Ndakashanda neOcean City ndomazuva iwayo. Ocean City ndakashanda nayo because ndo vandakashanda nawo pakurekoda album ranzi Please Ndapota. Wanga watori Black Spirits. Rising Power yanga ya Black Spirits. Saka makazoenda ndasiya nayo. Saka semakazosora Ocean City Band. Ocean City Band takaitora because ndo yanga iripo ndakwanisa kurekoda nayo mungu yaifana kurekodwa ipapo. Ndosaka ndakazosvitora Ocean City. In fact yanga isiri yangu yanga iri yaChange Chimombe. Right, mazoisiya Ocean City Band ye makazo pane makore kuma 1985-86 takazombonzwa kuti makashanda neZigzag Band. Zvanga zvaita sei kuti muzoshanda neZigzag Band? neZigzag ndakashanda naye kuna 85 it was 87. Ndakandarwara 86 for 9 months ndobva ndatama bva ndanogara kukwekwe. Ndakagara makore anokwana matatu basa rikawanike uerere vamwe vangu vandakakura navo ndakanda tigare nguva ndisina kuvaona ndichisangana nemumwe ndakabvunza ine nhai shamwari kusaoneka kudai ukatori nyika dzino mumwe wangu haana kutadza akapindura zvikanzi ndiri kutoka kuruzemu ndanga ndiri parini paruzemba zvakandinetsa ini kwokundobvunza ke ndichisvika kumba ini naibaba mukati paogaimuridzipana ndokumusha here baba havada kutadza vakapindura zvikanzi aiwa kamwana kugara pano handi pamusha kwedu ndinoshava mari kwatinogaisumwana unokwireko saka makamushinidza kuti ndokwireko ndorangarira pato uneri kuguta kwekweku kana paina asati ambosvika paruzemba paanobva uri nderera maina baba vari papei
Njapoka njeka mushakabvu Oliver Mtukudzi kambukanziko vakazorora chowadika mazunzira apa akashanda nevakomana the Rising Power vakashanda zvakareka the Zigzag Band vakashanda zvakareka the Ocean City Band. Nawe ainetsana nevakomana Oliver Mtukudzi kusabhadhara angasingabhadharewo futi kwakomana ikoko. Ocean City Band vaigunun'una ana mukoma Philip Sose kunzi mudhara waisunga homwe vakomana Zigzag ivo vakomana vake chacheve Black Spirits vacho kuzoti vasiyane nawo inyaya yekusunga homwe mukuru anga akusunga homwe saka vakomana cho vakabva vasiyanawo naye ndo mataurirwo azvinoita semanziro atakaitawo nesuwo ka right regai timbonzwawo ka bashoko tipfuura kati kurukura yedu ka nagules koita imwe inonzi samere ndiperekedze kung'ang'a ndinonzwa nezveshura hauna riri pano muno mumba apa vaitaura nezvekuti mumuri mune zviri kuitika mumuru saka ndiperekedze kung'ang'a ndinonzwa kuti chii chiri kuitika. Koita imwe yekuti waiona mhuka ine mavara waiona iwe aiwerere waiona mhuka ine mavara. Saka ndakazi ndikubvunza kuti waizi tiri kuimba songi because ka ndakaimba nguva yehondo kuti kana vaona makomredi ari kufamba wazoti vane yakatsanangura zvimwe zvehondo kuti mhuka ine mavara iri kufamba musango mukaiona ichengetei musaitire utsinye ipei kudya. Saka yanga kuti ndaingoimba kuti panoonekwa makomrades ngaachengetedzwa apuwe chikafu and then furuwa ndo yakaita popular ndokumazuva ndakabva ndazororwa inini. Saka aizoti kana adhakwa tiri mukomana nemusikana aindiimbira furuwa furuwa wemwana we ndakarota ndinewe ndakagara pamusoro pemvura pamusoro penyanza furuwa masaisai egungwa achitisesedza maungira emvura iri mimhanzi hope dzangu furuwa mwana we ihope dzakanaka muchato wedu uchafadza ayeye furuwa awo furuwa yeye furuwa awo furuwa ayeye furuwa awo furuwa dindindindindindinde amaitairosika itaimushemi amaitairosi vanzwa vakavoka vachirwa instrumento aiva akakaipa kati ndakarota ndinewe takagara pamusoro pemvura pamusoro penyanza kudiwa ndakarota ndinewe takagara pamusoro pemvura pamusoro penyanza kudiwa ndokurota ndinewe maimbire enyaya meguru kasi maenda kuchechi kati ndinonamata chechi inonzi United Methodist iri pano apa saka munoimba iri kuchechi ufunge handiimbi handisi mukwaya ndinongoimbawo zvangu zvikangonzi chauraiva himbuku anoda kuimba handisi mukwaya amadadire murongozunzikirawo kandiyo kamachairosi itenda upenyu atiri kurikura nawo tiri kubudiro 5B muno kamuharare varongoti panorondo yamushakabvu chairosi tenda upenyu manzwa apa kambo furuwa imimi kana muchiona yakaimbirwa ani furuwa yakaimbirwa inini because akanditi azo time iyoyo yaiti kana bva kupractice manzwa ndakukuimbira kasongo iweyo ndakati kanonzi chizwa nzichakanzwa. Saka inini ndaizomuudza ndichinoziva inini ndakakurira mhuri inonamatwa zvakanga unoziva kana takakurira munhu munanamatwa ka unokura uri pakati pavabereki nekuti vanenge vachinamata but isusu tinenge tichiri machechikowazi tinenge sivati amachristian ndikati isusu kumba kwedu kunonamatwa
kunochatwa. Saka imari dzakazongoramba zvadzo kuita but ndaida kuchata ndiri musikana because ndaigara ndimudza kuti isusu kumba kwedu hatingoenda pasina muchato. Saka furo yakaimbirwa inini aizoti kadai tikanga tagumburisana ndinoziva kuti nechikaumba aibva ndiridzira furo kuti shamari wakurasika papi ndakakuimbira furo wani. Saka idzo dzaimwa doro hadzo? Aiwa dzaimwa kupfuta dzaiputsa. aichokwadi muriwo unonaka ugare mundiro. Mari dzakaita seidzidzi taifanira ngere takamboita 1-on-1 nawo mani anangoma Tairos apa tofunga aiwaka avaispaka because maiguru vaiti vakaimbirwa kambwaka vaibva vadzikama itwa chikukuva takuita kuteyamira vaita kudonedza turute netusodzi twemufaro asikana amaitaika apati chimwe chinhu chandakavabvunza ndikati maiguru imimika ndinge mamune shanjewo futi imi unozarana nemunhu wakukasha mari shanje ndofanira kutodzidza vaiti zvavakaenda unoridza ndoziva kuti show yavo inopera na 2 o'clock akazosvika kuseni taitosvikonedzana kuti kwai mazuva kuseni mapedza show yenyu na 2 kuguma muri kupi abva uzoti handiri kubhawa. Saka si unoziva kuti kana uchida imba yako manje hauzoda kutsvaga kuti zvakafamba sei pati shanje ndaindinadzo pane pamwe pautofanira kuti unoitoita shanzi hapana iri pamakambotera ndikurimemba ndakambotera kwaita kuti chii chaitika handisi makono waziva makaudza makwai kuti hazipana samwana akabva from Bulawayo wati vaya vasikana 3 from Bulawayo. Saka vasikana vaingachi vairidza kugarden kweclub handout ndobva ndamuprepare bvaenda iye hanoziva kuti mapepa ndaita sei ndamanzwa ndobva aenda. Saka anga asingandirambidzi zvake. Saka iye haana kufungira chipapa ndingaita sei because handine baby time iyo anga kuma 3 months ndakaziya baby vandatobva yaitanga na 2 o'clock show yewaita kuti masikati vandatobva vandaenda ndakangonosiya mwana kuhighfields. Makasvika nguva ndakasvika kuma past 4 vanhu vakufara vandatosvikona iye airidza manje aimba but ndakasvikona paround table kuti pane zviri kuitika. aiwa iye anga ari kustage ka saka mapepa ndanga namanzwa unongoenda une nyaya yako andasvika so pana akatanga kundoona airidza vakasangana ana James Chimombe Ocean City Band. Saka akatanga kundoona aripo aigara anogara ku1 over 10 ndakanzwa nzakafa murume ainzi Semu ndakabva andoona vamhanya unoudza Tairos maiguru waita se vauya vanangosvika iye akabva apedza kuridza bvauya pana ndiri. Saka mumwe wacho mukomana anomboita domino wavaita domino wandozvara Aroni akabva atiyozonditi welcome yakanaka maiguru uye mugara vanangosvika vandagara ipapo paraundtable ipapo. Saka bva utozvona kuti pane zviri kuitika apa andibvunza kuti wateera ndakati kuti akamboda kusimuka ndakati gara pasi ndechete urarame ndairara ndakagara wakachinjika mumaoko iwe nhasi wakurava wave kuti pasineni ndichifamba ndichishuka nembereko ndechete uyarokero moyo wangu wakachena zvandakava newe ndechete ndava nemwana ndawana wandichatsumawo ropa rangu ndokumhanya zvandakava nemwana ndechete ndava nemwana zvimuchazondichengeta ayewe
ndairara ndakagara uchichiyaura newe nhasi wakura wave kuti pasineni mwari wako ngave newe mwanakuka Jehovha tungamirirai mwana uyuka mapanzo apo zvikanzaiwa ndakamboashanyira ikoko ndikavasvikira paraundi table ndipo panga panese ndo pandakabva ndasvikira ipapo Tyros dzaona kuti panapa hazvina kumira mushe dzikada kusumuka dzobva dzandisiti down akupuka wakuda kuenda gara pasi amaiguru akangana kuti wauya kubasa kwababa baba wada kuenda pabasa wako ati sit down imi kenyu zvii zvakazoitika apa azongoudza anoza munhu iye angarati chokwadi apa audza wangainawo kuti ndemadhamu wangu ndiye mudzimai wangu amai vana vangu vatiri kwamai mwana kusadiriwe ava vasikana vangu vakagarawo handisi vanenge vakauya vese vari tinofunga pano munhu akaine wake vapaito mumwe uye wandiri mumwe wacho iya mukadzi wake ini ndakandamuudza kuti chi ndanzwa zvakati ndobva auyo mukomana anga acherwa yanga atisati arora patangosvika patagara vakanya kubhulawayo hatinozombona kuti vakafamba sei aiwa kaintroduction yakapuhwa kakusaidi rimwe chete kaimi kuimimi saidiro inini mandi ndakazobvunza kuti kuava ndiyanawo vangonditi vanhu tikati ndova vatanzwa kuti ndikati ndakavanzwa vakabva bhulawayo vakateera imimi munozviita majaya kana muri kuku aiwa koyo kana vachiti vanhu imaizvisina zvingazoyoti vanhu taiziva kuti vanhu aizviziva kuti ndaivhunduka apa taindirespect ndaiti kana ndatojamuka saka vasikana vakabva vaperekedzwa pana akangovatakurwo nemotikari bva vaenda isoni ndakazongobva tese akamboda kuti tichidzokera kumba mwana ndikati tiri kubva tese kana show yapera show yakapera na12 dzemanheru tikabva tikanotora mwana kuhighfield ko mwana mamusingatye mwana here bedwe mwana ndaimutya but ndaiziva kuti kwandamusiya kwava kuri safe bcause ndandamusiya nambuya vake pandasvika patatora mwana amai ndiko vakatozoudzwa manhasi vangunzi anga ateera murume hanzi kuti kuna vasikana vabhabhulawa yamai akanditi hazviitwe izvozvo ndikati imimi zvakwave kwenyu kudhara bcause system yatakataroorwa kaisusu kuma80s kuma82 life yanga totanga kuchinja ndomafambira zvakaita iwe temba nai baba temba uyu iwe temba nai amai temba hapana mumwe ndiwewe iwe wanshaisarikare hakuna mumwe ndiwe wanshaisa mafaruku temba nai baba temba
ndiwe chetewe ndiwe wansesa rugare hakuna mumwe ndiwe wansesa mafaro iwe akabva kandifungisa mukoma wangu Uncle Nesto Stanley Nenge avari pauk apa ndo dzavanofarira manje dzejiti dzemusambo wajiti aiwa ndo kumberi kwavo right ndo kambo kanonziko Temba Ndiwe kakwapedza mugore 1987 kakari ka 7 single kakarwa nechikwata chinonzi cho Zambezi Band kambo kakarwa nechikwata chinonzi Zambezi Band kuseri kwacho ndokwaifunika kanonziko Mbereko 1987 production wanga uri kupi uchiitei ayayayaya ndopatairo hedu grade 7 tiri kuprimary baba tisingazive kuti tichatozomboyawo kuzogarawo pachigaro chinechi zvinoitika ndo mukurarama muupenyu ikoko right ivo mukoma vakaita masingles mangani kufunga kwenyu Kairos anofana kuakaita masingles between 7 and 8 masingles chete pandakaona LP rawo iri mix iri mix ukaitsvaga LP iyo ine mamwe inofanira kuva iri mix because mukomana inzi semu yairidza lead kaimboimba mamwe masongs iri mix saka vamwe vanhu ava zvavakaimba iyoyo furuwa iyoyo makazoita sei shamwari kana usina mari so usina mari hapana chinofamba inini ndakazongo ndichiri kurimemba remwe musikana akaimba song yanzi Tracy Zengeno ndakutokanganwa and then paakaimba song akazofonerwa neekuzimbabwe music rights vainzi sekuru vanamwe baba vaishanda ikoko ndakutokanganwa senemwewo but baba vaishanda kupolice something ndo akazovafonera because ndo vanga vashanda Zimbabwe music rights ndobva ndazoona vandifonera zvikanzi toda kuuya kumba kwenyu ndikati kuzoitei zvikanzi tisi takaimba song iyi ndikati ndanjikutsvagai uyai sho vakadhiraivha vakasvika pano ndikati zvamakatoita zvekuimba song hangu makatoita sei makakanganisa ndisingazvizivi saka kana usina mari yekutsvaga loya time iyo vakangoimba tara zangoti ife ndisina kana senti ndakashaya mari yaloya kusvika Zimbabwe music rights yakanditi mama musanetseki isu tichangoti panorira song iyo mari iyo totora chikuita sei chikupai but ini ndaitodawo kakubhadharwa nevava vakatora song yamo ndakashaya miririri kusvika nanhasi vanga vachitaurwa apa vakamboshanda kuchipurisa ndiye Franco Hodobo ndiye aimbodzingira nevanhu vanoita mapirates rekatimbonzwa panapa kuti ko ivo paurwere hwake zvii zvakafamba sei 1995 ndopakatanga kurwara Kairos achimboita maoni ndofa achienda zvake kubasa isusu tichibva tazowana stand yedu kuno kubudiriro 5B 1996 kakanga right zvake but aingoti miri yangu iri kuita sei yekurwadza achienda kubasa kusvika miri yazomurwadza Kairos achibva azoregera basa patazoya kuzogara kuno ndatoona kuti munhu oyo upenyu hwake hauchaita kuti tirambe tiri uko tirege tiuye kuno kwataona chistendi ndobva tazogara kunoko mukoma Kairos tasvika panapa vakambotidhonzei for some years anga makore apa makauya panapa takaya 1996 97
98 19 February ndobva mukoma Tairos washaya. Vainya usimbirwa nei? Mukoma Tairos wakanzi ETB yemumajoini, mumakumbo, mumabhonzo, vaiti mumajoini. Vakasiya mhuri yakaita sei? Mukoma Tairos vakandisiya ndine vana 3. First born yangu mukomana anonzi Philip Tenda Upenyu. Ari kupi? Ari kubasa kwake muna kudhuza nekuHighland kuizeni International Carpenter, because babake pavakanga vaona kuti from 95 iyoyo vakatanga vachingodzidza varegera basa vakuita basa nemwana wavo. Ndobva angoti ari kuchikora akaita laki akabva anoita farira carpentry Philip uya. Saka izvinezvi Philip is a good carpenter. Haana mbobvira akaemployiwa, anotoemploya vanhu. Kungoti mari dzisiri kubatsika sevanhu takasara tiri pa0 deposit. Mukoma Tairos vakadya mari yavo. And kuPG kwacho vakambotibatsira kurapisa Mukoma Tairos vakasvika pazvikuti hatichakwanisa kukupa ichi full salary. Saka second born ainzi Edmund Tenda Upenyu. Mukomana iye, he was very tall and he was very intelligent. Aive nerudo funge pavana vangu vese. Asi dambudziko rakaita akaita anonzi meningitis. Achibva angodonha baita 4 days Edmund. Inini ndata 2 days ndabva panapa ndangomusiya nditi akudonha kwei kwangoitika. Ndiri munhu akanga akungorarama nokuenda anotengesa kuSouth Africa. Ndasvika the 4th day ndibva ndafuna wanzi kwirai mwana aite sei ashaya. Saka Edmund akashaya 2004 musi wa16 August. And anga akapasa ndikutaura form 4 yake pandakazonotera maresults. I was very pain. Anga akafira 1 subject by 8 subjects. Koita musikana anonzi Mainda. She's a giant girl. Ane kamwana kake akamitiswa zvake. But ndakangoti Mwari pamwe vane zvavaiziya. Ndakagashira. But samai unomborwadziwa. Ndakamboda kumutretena but ndakaona kuti hazvibetseri nyika inozondiseka. Ndobva ndachengeta nekamwana kake. Chiendisamu chemusikana. Izvozvo ari kuchikora anodzidza kuyamura naye. Grade 1. Iye akugara kuZengeza. Akaroorwa. Ari kuZengeza 5. Right. Iwe Mukoma Tairos pawakashaya makavaradzika kupi? Mukoma Tairos akavaradzika kuMbudzi. Vanoti kune A neB. Saka takavaisa kuA. Vakasara hapana here watingatisu ari kutera matsimba. Pakuimba musikana mukomana mwe akashaya ndizi the 3. Musikana no kuti ndingamuta achaenda kunoimba because time aifanira kuimba time akachiri panapa asati aenda kunoroorwa. Saka but even last month ainditi mama ndiri kuda bhosvo. Achiti if ndaona chinhu ichochi ndaita mari. Ndikati wai zvikanzi ndochida ndorota mudhara wangu achindisindiridze chinhu ichochi icho. Munongazi zita racho rine zvikanzi but zviri kudhura. Munhu angatokwanisa kunditengera chinhu icho mudhara wangu ariSouth Africa. Ndikatomuti manjewo wakumurume zvikanzi zvine basa rezvangofanana nemunhu anenge achienda vanhu vachirekodha ringodaidzwa kunoridza for some hours ndopuwa mari yangu. Akamboda kuti aite zvokuimba but anga akuda kurasika.
Nandimazvona. Vanangomuti ho. Angakuda asikaze. Tamsikanzwa. Vanati ho anjada tuimba masongs adonoimba ndemurume wangu ende ndangu. Ende kuti waimbe ndogona ngo because ndakanda todhiniwa ndakuona takuita unhu wacho. Vanangoti ndichada kuti uridze waimbe ndingangokunzwa chaimba ndokusungisa. Asi makatombomona kutotanga kutomira nevamwe vanoimba. Akatomboda kuti imbe mari kuimba Ocean City. Because Ocean City nalasi chiriko. Ndo akambe ngakudza nawo. Amwe wacho ari kuhaifiro tu. Saka munhu akanga apinde 3 Ocean City ndiakazontaura akati no. Pamunomuti anenge auye kwaanenge asiko pandatonoti no. Pandakangomudza chiro chandikangozwa kuti runoenda ikoko runoimba ndokusungisa ndine maraitsi ekusungisa akabva atorekera. Ndokambo kanonziko ndirapisewo ka kubva kune Tairos tenda upenyu ka gamba ratiri kurangarira pazuva ranhasi pano paNational FM. Ndakudaro ka ndambozama panapa kuti ndimbotraya kuti ndiedze kutaura namai tenda upenyu regai ndivanzwe panapa kuti varipo here. Halo. Makasimbera mai guru. Tiripo dziri sei mhuri nevazukuru? Mhuri dzinofara kabikwa mai musimba. Aiwa vanosimba zvavo. Right, mai tenda upenyu. Muri kuwanika kupi? Tiri kubudirirawo mari kwamakangoniona mazuva ekutanga. Handiti ka? Pane makore mangani paenda pedzira kuonana nemi? Au mara basa ane 10 years kana meno ndava nemakore. Taura henyu pape maitaurengeka musikana asina nhasi hamuna kana kumboshanduka zvaangofanana. Handiti ka? Aiwa tinozvikudza. Right, mai guru upenyu hwakamira sei? Makasiyiwa mune vana vakasiyiwa vari muzera upi uyezve vana ava vakazokura sei? Makavariritira sei? Ende umwe neumwe kozvinezvi akamira sei? Maro mwana wangu mukomana mukuru akasiyiwa ari mukomisi. Asiwari mukomisiwa mari ndaiwe munhu anoita kukwira nekudzika achienda kuSouth Africa kunoshandira vana vangu. Asi zvakadaro mari yanga isingakwani. Kandaitenda mudharatiti asati arova pasi akadzidzisa mwana wake mukomana yeye kuveza. Akaizokwanisa kuzvirutira mari yeschool fees nekuisa madhoo mudzimba dzevana nokugadzira mabheseni suga andaenda kundotengesawa South Africa. Komana umwe akashaya uyu akachina kuva nemukomo wake vachienderesa nekuisa madhoo nekuedhoo zvimwe zvinhu zvidiki zvakaita makicheni nemaosbos. Musikana mukomana nekufamba kongura akaramba achiitira basa rake remaoko akakwanisa kuchengeta hanzvadzi yake uyu nomunun'una wake ashaya. Kati zvinezvi mukomana mukuru anoteri nekambani anotoemploya vanhu nanhasi. Ane kambani yake inosisa ari paseri peHighland. Anotogadzira zvinhu zvinotoendawo mashops ane mazita ari pamusoro. Anokwanisa kundichengeta ende maendero andaita kuSouth Africa asiyana nezvizvi mukomana ari kundishandira ndiende apo neapo.
handine chinokuti amuonawo malo chimuona akataitwa muchini nematuzi akasiwa nababavi akaedza kutuza akatotenga mamwe matuzi saka pani zvino nenyasha dzamwari mwari vakanditira zvakanaka nekuti ndakasara ndichengeta vana zvakanaka naiyewo mwari vakaona kuti ndakachengeta vana ari kundichengeta ari nani aiwa tinozvikudza chose zvinofadza chose saka maana vazukuru vangani mano ndani vazukuru 5 ko musikana akaita seakazoendera mberi nechikoro musikana haanazoendera mberi nechikoro akazongororwawo mano akanyatsonaka ndikatopuwa mafurudza dumbu kavanhu vanoti mwana anenge amikiswa apuwe mafurudza dumbu ndakapuwa mafurudza dumbu ndikatongonga tikatotadzinosetikurodza mhandara bhokozi akarorwa nejaya kune majaya anotorora vana dzine vana vazawo mano ndakarorerwa nemukwata jaya asi atinoona kwanogara uchii handitika kamwana kanehwanesi imimi maiguru yechimanda yakaenda saka papa makarasika sei namari takati tingashike papa handiti maapendauri maziya kana wabva pamba ndizvozvo ende vana vedu vamazana avo maranamuzita kwawakambodina zvandakataura kuti ikusu patakaroorwa ka ana amai vedu vaitiudza zvakanaka tichibereka saka vana vedava kana ukagana izini uinaye akangoti teme kuti kana kupesana naye vavakuda zvakawandawo mali dzasari kuona chimanda vozi vana vachakuda zvakawanda saka mukureva kuti mukore uno ngatikanganei zvechimanda ukavaona varipo tinovaverenga zvedu havasisirise makore edii isina chimanda umano nokuti vakona vanogocha kavana ameguru kokugocha kunoziva iko chimanda chavo chavari kuudzira vana ivavao vari kutozvidzira vega but zvisaitirwa nevabereki wazvizo azvunze machinda acho izvozvi kuti vakona vanomutaura kuti chimanda chavo tikudya navo vari kudya navasikana vavo chimanda chacho akomana saka panoitwa sei maiguru imimi ndimi vakuru makatanga nazvo izvozvo zvekuti aiwa makaona mararamiro amaita makare kare iko zvino izvi makunetsa poitwa sei avo maro tinombotishaya but nyaya iri kutiuraya vana vari kuenda munoona mamuvi adidya kubuda madvd vachiona vanhu vari nekedi saka kana vachiona zvinhu zvakadaro matv vachiona mavhidhiyo vanofunga kuti iwa mugariri ati tomusanganisa sangana mwana musana katongodziwa zvichadzokera vatozatoparara saka tinoshaya kumbotaura vatinenge tinawo tinotaura kuti please zichengetedze anoda kugobhana ndizvozvo anenge asina nekuti matotongo kuti kana vadya imbwa vachibva vatodya riri hono zvako nekuti varamba kuteerera kungotisaya vanonzi vanonzi aiwa ndizvozvo ndafarira mashoko amataura maiguru kuti imimi maita up and down kuenda kusouth africa chiro hazvo zvakazokonzeresa nekuda kwekuti maamusiri pedyo nemhuri zvakazokonzeresa kuti musikana avhiringidzwe atadzire kuenderera mberi nechikoro asi makashinga mukakwanisa kuvarera vana nekushandisa maoko enyu ndeapi mashoko amungade kusiyira kune dzimwe chirikadzi dzinoti izvo inini ndafirwa nemurume saka nzira yandakuda kungoshandisa kungoenda kubhawa chete but amaitenda upenyu havana kuita izvozvo avo maro nyaya idzodzo tinadzo izvi zvinokumarichiringa tinge tii totoudza dzinochiita tinovanotodyiwa mari yavo yepenjeni varume vanenge vafa ivava kutozonzwa kuti vadyiwa marawo kana wekudyiwa kuenda nomutaura tichamari kana mari yepenjeni yemurume yabuda vanokuda ivo machidha unoona ari kunze kwemba yakwaya asi tinotsaya kutaura kuti vasikana kana wafirwa kuenda kubhawa ichideeserusheni odya madomasi tamarito semapisdom mazana marikutikwa madisini dzimba kudzidzirwa matoriridzirwa kopure vanhu ndavanoita izvozvo vachengete vana vavo ro masoko angu nokunamata munhu akangoziva kunamata wama because chirikadzi inofanira kumira namwari majeri ndewe musimboti upenyu hwake akada kurasika ende anobva rasika zvacho kusaka vanhu ngavanamata aiwa
tinozvikudza chose maiguru. Right, ndichipedzisa panapa chirongwa chedu gamba remumhanzi gore rega rega. Musi wakatisiya gamba redu tinenge tichirangarira. Imimi munochipiwawo sei? ini ndinotosarirawo mari inotoita kuti tichibva tatoziva kuti vakomana saka tichitoengone mabasa aita madhara edai saka ngatingoramba takadaro. Asi imi madhawo maro chimbopotai muchidzokera muchinzwa kuti chii chiri kuchiita kamaindaziya makatora yangunguwa kamaindaziya Ndizvozvo. izvozvi ndikada kukubveta mbuya tendapenya awo mari rakashaya saka unotoziva kubata chechizambuya utenda upenyu chigomira inoti ambuya vati vatone zambuya varova pasi. Aiwa, nematambudziko chose nekurasikirwa nagogo wakatibarira iyo mari yedu iri kutivaraidza pazuva ranhasi. Aiwa, maiguru ndinopa kutenda zvikuru nekukubatai kwandaita kukunyaudzai kutadza kurara usiku huno ndichitaura neni. Aiwa, kutinyaudzawo maro tikutosara Handitika. munonge muchirangarirawo. Aiwa, ndinotenda hangu. Vazukuru ndiani nani mazita avo? Mukuru wangu wakutanga anonzi Makanaka Tenda Upenyu. Akura sei? Ane 12 years. Oya mwana womusikana uyo wandanditaura anonzi Tindai Tenda Upenyu. Kozouya kamwe kamusikana kanonzi Rarashe Tenda Upenyu. Kozouya anonzi Tieni Tenda Upenyu. Kozouya anonzi Musa Noona. Ndoadzukuru wangu andina. Aiwa, ndo shamwari dzenyu dzodzo dzatopfuka iko zvino zvikana handifungi kuti muchasurukirwa pai pandakauya paipe mamuchingosurukirwa mamuri mega mega iko zvino zvaiwa ka maane shamwari dzekutandira nadzo. Aiwa ndaanadzo mari ndototenda mwari nekuti pasina mwari tavasikirwa. Aiwa, ndinotenda maiguru muve neusiku hwakanaka. Aiwa neni ndinotenda. Pfuurirai mberi muchishanda zvakasimba kushandira mhuri yenyu, musamira kuvaraira vazukuru ivava. Aiwa tinotoona matitaurawo mara anofana kuzwa anozwa asingazwa anotongorasirwa munaiti yake. Aiwa, ndinotenda chose. Ndiri kutaura panapa pawiresi pane vamwe vari kutoti pagrupu apa zvikanzi amai ava chigwindiri kudai izvo vanotaura mashoko anovaka kudaro. Dai matitumira pikicha yavo kana ndikati mirai ndichavaendera umba kwavo. Ewe munoonawo mara. Zvakanaka imaiguru muve neusiku hwakanaka. Awo mara ndimboreserera teerera vanotisapota. Handitika. Awo mara ndoda kuti club member pamwe ndakabhanwa because ndikafona indoramba nenyoti pane pangu pandaifona ndikusaga isokunga ndakatokati kwamakoza. Aiwa, kwamaiguru imbotimbira wakafurwa. Ndadimbokuimbira. Furuwa, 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 furuwa we mwana we. Kakarota nindewe. Kakagara pamusoro pemvura pamusoro penyanza mwana we. Dokuvata nindewe. Kakagara pamusoro pemvura pamusoro penyanza. Furuwa mdiwa. Awo furuwa. Furuwa. Awo furuwa. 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 Maroka eda mungu. Aiwa maiguru. Maiguru. Ado. Pane umwe munhu ari kumhiri kwemakungwa. Hanzizvo ndikupei nhamba dzake kwanzi mumufonere. Hanzi ada kuimba nemi, ada kubatsirai kuti muite remix dziyo dzamukoma. Mene munoti kudii? Ndinozvifarira kana zvine kuno kuti nonyora mapepa akaisisi tosainirana pasi zvinari kumhiri kwemakungwa iko tine maofisi anomirira vaimbi. Ya, saka hanzizvo ndikupei nhamba mukurukuremesa. Ona itawo mara nyinyi zvamunoitaka. Hamungakwanisa kundipa izvozvo here kana ndinenge mauti pamuchaya muchindiona mundipa nhamba. Aiwa, pandichaya ndichikuona kana handiti ndine nhare yenyu. Ya, handinatewo ma. Right, vamwe vari kubvunza panapa zvikanzi asi Furuwa ndo zita ravo here? Chipeo zita renyu rekubarwa. Ndinonzi Zanyaza Chinyerere ndozvakakurehwa pamangwenda apo asi ndakaroorwa kurumwe muzukarerete ndokwandaendisa kwemurume wangu. Aiwa, ndatenda hangu. Azvitawo mara mhorese mamakumba. Zvakanaka ivava. Manzwa here?
mamunza zvanyadza chinyerere furuwa kana kuti furuwa kuti zvanyadza zvinoreva kuti furuwa kana taikoko kumakorekoroko furuwa wemwana we akwaseroseko honde ende mhuri yose pazengeza 2 apo hanzi muisei nageneral shereni hanzi zviri kufaya here komana iwe honde kuita kurara kunzwika mukono noti kwinyo iwe wemwana we andopa kutenda kuzvikuru amado atererika tatandara ratapirirwa furuwa wemwana we achazondifadzawo chekuti ndazokwanisa kutaurawo amaiguru wangu awaka ndakaro pesa painge ichiramba nhare yavo ndofunga akatomborasa foni chete pemvura pasi inga ichiramba penyanza naivo vada kuitawo club member yenational fm ndakaro asi vanenge vari kuvharirwa panze naabhero matimanzi sg secretary general babamaka torai ndakagara pamusoro furuwa auye penyanza mwana kumaclub members anditika takuenda naye kumalawi anotiimbira tiri munyanza kusedza muleki malawi ira emvura tombonosesedzana naye ikoko masaisai edu zvanyadza chinyerere itisese maumira aiwa emanzi ini nangu kamadoterereka eduwa ndombonotungira musoro wangu usina nyanga pasi ira emvura hope dzangu furuwa mwana we ihope dzakanaka muchato wedu uchafadza aya wowo furuwa aya wowo furuwa wowo furuwa wowo furuwa aya furuwa ngatisanganeka nemusi wechitatu masikati anditika kupana 12 tinobata 3 o'clock uyezve ndichipa kutendaka vese magamba emimanzi avatafamba navo vakateereko zvine zvikamu ana pamela gandia kwabulawayo gabriel jasi kuzivisa vabereki kuonesai chimwanambo enifamurwirwa vese vavo kam ndichinozivisa plaxidis chateka angu sangano zvakareka akanaka gogompofu muchato wedu uchafadza regison tukuta abheo matimanzi 5 giant farera kuzivisa vabereki timu reseroro kam solo jena ndichinozivisa baba vipai paglendero apo kam nehope dzakanaka handiti murareo zvekare hope dzakanaka anomeni kirimazi emanyewo mazhambe amaikana vete handichitaiwa kam amagreti magonya 24/7 panational fem apararwe kam ndini chete ndakunotungira musoro wangu usina nyanga asi kam imi mipfurirai mberi nekuti chimuti ndikuchipa kam atete soneni ndova mutafamba nawo zvakare achikukwapaidzai chaizvoka nemimanzi inotapira kuti tapi dini hangu ndaenda tata.
National FM. Muchanzwa bata. National FM. Ay, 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 ay. Muchesti National FM. Muchanzwa bata. National FM with Pavo. From the DJ Sonen Swanda. Then the Sonen Swanda. Sona's Fan Club.
Ushimbilisi kwetu asisi no danana Rudosi no banana Ushembera sas Ushembelisi kwetu asisi no danana Rudosi no banana Umbochi ove urusi no shagwavira Bana badigita enda gareti nengwe tatuwina Unasungunza nesiri sede ngasinenge soyuwina Osi bashembelesi asatanga wekutuwina Abakutawura nesirungu I love you tell you My mama not afraid and you let's make the papi Abo wandiganda munyiga iri kure kure papi Wandibama papi mudiwa aba itembe Onanda katawura gana sasu shembere segwedu Asisi no danana Rudosi no banana Ushembera sasu shembere segwedu Asisi no danana Rudosi no banana Ushembelesi kwetu asisi no danana Rudosi no banana Ushembera sas Ushembelesi kwetu asisi no danana Rudosi no banana Ushembera sas Ushembelesi kwetu asisi no danana Rudosi no banana Umbochi ove urusi no shagwavira Bana badigita enda gareti nengwe tatuwina Unasungunza nesiri sede ngasinenge soyuwina Osi bashembelesi asatanga wekutuwina Abakutawura nesirungu I love you tell you My mama not afraid and you let's make the papi Abo wandiganda munyiga iri kure kure papi Wandibama papi mudiwa aba itembe Onanda katawura gana sasu shembelesi kwedu Asisi no danana Rudosi no banana Ushembera sas Ushembelesi kwedu Asisi no danana Rudosi no banana You feeling me and I'm feeling you My feeling not important so what do we do Edo tella Gotta change your baka Gotta edit to my sharing red X-Baka To the nigga My Ibo To the nigga Sweetie Ibo To the nigga Young Gura Ibo To the bigo Got it them cigars my baby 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 Baby life is too shorty As soon as that 25 minutes past the 12 for National FM Radio. I'm Mavian. Salivonani. I'm Makadini. Let's get naughty. James Kanzo, baby. And the XQ. And Mom Chilapa National FM Radio. And Galaguti, Moikuna Suvianana. Atipan Pampelas Nandison and Spanandova was raps and no matter what Sambanam. Batalboga got off of Gobel Bagaguta, Shinonya Lulucabo. Atipan Pamperamakam. I was now not better Golbaga by 3 o'clock. Atifan light Zana Jedu. Baby. Munjan, Moti watching. Baby. And Nasi. Apple 19 Zemwezua better. February 2019 and the Galabga Makamuguti Mochila Zuvianana and Nasili Kubalebu 50 Talingina Leligolela 2019 315 days remaining and the Zinalino Pela Golele Bata register
Maribo atomboona varipo Sweetie Aribo ndevapi varipo atibatei pa 0713 385 WhatsApp platform yedu 0713 938 tichimaka register atomboona vanoti isusu tinofamba nacho chimuti chero 1 am chero 2 am chero nguva tinenge tichingomanya nacho chimuti nengetane vazukuru tozotadza kana kupinda mpupati chekumerera dololo ndomboona kuti ndiani atanga kutumira meseji nhasi ndewangu mukwasha abva chinake varipo vari kumhanya nacho chimuti ngatifambe tiri tu pana kwagogo koza tv anodisteba kati demsikazwa baby yo kati demsikazwa baby yo takatsigira nepfenyuro andi ian kabvembe ari muharare tinotenda ian angilawe vavakazi angunduna ndekse plafil asiyabonga nduna ndeks kana aponga se plafil tichaona jeri kuheadlands ari kumanya nacho chimuti privilege pairemanzi kuzumba tinotenda cherit makoni kuchiredzi tinotenda cherit tadyabhurezha rose chimwe chikumiro kuna ishe patopambatisa chikumura love more kumagunje ndikwakitsi yatota ndine chimuti tete tinotenda semakiregista sifana kuti muvanokona ndisaidi ari papi saidi meseji yake yatiza Rafael Mocheche anzi takachibata ndiripo asisonke vavakazi imuvhero kopulawai askupan vhero agontutu no bnb apa maborain anzi chimuti atidonhedze aishepati mupambwa atirisei anzi ndiripo pachimuti anyangu panyulenzi asi mudzari woko aripo DJ Tamuka.